ave manheru mhuri yeZimbabwe kune vari kutangana kusangana neni muchirongwa chedu chekubatsira chaTeteJoyce Foundation. Tiri kuno kumabvuku mustreet inonzi yoChizhanje opposite Apostolic Faith Mission in Zimbabwe ndopatiri. Pane mukadzi watashanyira watanzwa naSoul Brother kuti pane zviripo zvingada attention yedu as a family of Zimbabwe. Saka follow me mukati muzvionere mega, musaite makunzwa kana makuhwa chizanisika ndi mabhuku. Ava ndomukoma Soul Brother vati director panapa. Mama makadi mototaurisa alright. Panapa tina mama mwetu kwamayani ndetwa maitakudzwa Sunday. Maitakudzwa Sunday nevana vavo ndovese handiti pane mumwe wanasi. Alright. Chimbotitaurira muchidimbuti nhau yenyu yakamira sei, chii chakaitika kuti muzopedzisira mave panapa makugara panapa? Ngati murume wangu akashaya kudaro. Murume wangu akashaya muna January, ashaya murume wangu muna January. Hama dzemurume wangu ndokabva wandikandira mabhegi Panze, kobva wandudzoti ibva pano hatikwanisi kuti tigarisane newe. Kobva ndavabvunza munogondudze ndibve pano ndisina hama dzangu, vakandikandira zvinhu Panze vakati hatikwanisi kuti tigarisane newe nekuti murume wangu akagarira panapa akafa. Ndobva ndatora zvinhu zvangu, ndobva ndabva ipapo, ndobva ndaenda kunochengetesa zvinhu zvangu mulaini metaigara imomo. Ndobva ndauya ndataura nagogo, ndiwakakura uchindichengeta. Ndakauya panapa ndine 15 years. Gogo avabva wanditi isusu kuti tikurase, ini ndakakuchengeta kubva une 15 years uchigara panapa hazviite. Tienda unotora zvinhu zvako ita sei kuyozogara panapa. Ndokuyozogara pandakaita nagogo. Alright, gogo ava ndiani wenyu? Ndimai vababa here kana ndimai vamai? Havasi mai vababa vangu. Ndingati tete vavo. Handazi murume wavo. Ndo pane ukama hwedu. Saka muri kuti imimi hama dzemurume, murume wenyu arwara, mati akarwara nditika ndokushaya, ndobva makandirwa zvinhu Panze. Alright. Hapana rubatsiro rwamakawana kubva kumhuri, vakatokudzingai? Vakatondidzinga vachokanzi pano usagare. Saka ini kutouya kwendakaita kuno nyaya iyoyo kuti ndakakandwa mabhegi angu Panze, ndozi nditorina option yekuti ndoenda kupi. Hama dzangu ziri kure, hanzvadzi yangu first born yemba medu iri kwaMutare. Baba wangu naamai wangu vakashaya. Alright. Hama dzenyu dziri kwaMutare, munobva kwaMutare kupi kwacho? Ndobva kwaMutare kubocha kwamarangi. Kumuraini rekwani? Pabwisi. Alright. Saka muri mwana wakabwisi. Alright. Regai tipinde tione pavakapiwa nagogo pavari kugara pacho mukasanda mberi. Ingori flat tingaiti chii? Handizivi kutsanangura. Ndoma vanogara mushure mekurasirwa nhumbi nehama dzemurume mushure mekufa kwemurume wavo. Muno ndoma vanoti mumba mavo mavakatoofiwa nagogo. Saka zvichireva kuti zvinhu zvenyu zvese ndo zviri pano, handiti? Saka munorarama sei zuva nezuva richibuda, munorarama sei? Ndinotoraramawo kana ndichinge ndaonawo munhu anonge achida kuvachirwa hembe, kana ndatoshayawo munhu anonge achida kuvachirwa hembe, ndinotongoswera nenzara nevana. Ngati paizvezvi mwana atobva kuchikoro haandorina chekudya, mabhisiketi auri kudya ndatopiwawo namai vepambena vekuti vana vakwanisa kuita sekudya, because hapana chendinacho. Ndaona mwana uyu akapfeka uniform mukomana uyu ari kubhadharwa nani chikoro? Mwana uyu uniform yaakapfeka iyi akatopiwa namukoma wake, vakamusira vakapedza grade 7. Taurisai. Yekuti mukoma wake vakati wanotopiwa, waipiwa mauniform nevekumavamba. Saka ndo vakasirawo munin'ina wake kuti akwanise kupfeka mauniform. School fees tapiwa anobhadharwa nebhimu. Ndakatombomunyoresa kubhimu, asi but pari zvino hatisati taanzwa api yacho kuti zvaraiti here kuti tikwanise kupiwa mari, kuti akwanise kubhadharwa mari yacho nemavambo nebhimu yacho. Alright, tikatasa ndo munonzi mayani? Maitakudzwa. Muri kuona kuti ndo imba yavari kugara nevana vavo zvokuti mvura ikanaya munaye here? Muno muri kuona mune wangwari? Munonaya. Munonaya handiti?
Saka mhuri yeZimbabwe ndo zvamuri kuona zviri pano, ndo imba yavo yavari kugara apa, ndo pavanorara newana wavo. Ndofunga ndo vanongori mablankets, pane shit nejuveti ndo zvingori pano, ndo mapoto avaripo. Hapana kana chikafu chandaona, kana ndangoona mafuta ekuzora chete ndo andaona chete, hapana kana chikafu, hapana chinhu chatingati zvoni nhasi. Zvaakutotaura kuti nhasi ndodovata nechi nenzara. Nenzara iwe unonzani iwe? Unonzani? Alright, ngatibude pano. Saka mhuri yeZimbabwe iri ndodho ravo iri. Zvekuti hamukwanisi kuisa chimwe chinhu muona zvakabiwa ka. Budai pano, ndoda kuvhara dho. Ndodho iri rekungosendamisa. Handiti kungodai motobuda nditi. Motoenda. Saka ndo chimiro chiri pano mhuri yeZimbabwe. Apa handingakuudziri kuti ungada kubatsira nechikafu here, ungada kubatsira nepekugara here, ungada kubatsira neschool fees here. I think maitakudzwa vanotongoda rubatsiro rwese, kubva kumbatya, kuzvikafu, pekugara pacho pakanakawo. Chikafu ndo major issue handitika, handiri kuti ndo zvinotodiwa kuti tiwane chikafu chiwane. Watoti mwana uyu ndo mabhisikitsi ari kutodya ezuva ranhasi ratopiwawo namai avo vepanext. Matove panext ano pamusika. Saka ndo nhau iripo, hapana kana chikafu, tangoona mafuta ekuzora chete. So vanenge vachida kubatsira kuna mama ava, munondibata kuinbox kana panhamba dzangu WhatsApp 002784054636, dzekufona dzinotiwo 0775266624. Handauda kubvunza zvefoni, because ndingakubvunza foni sei ini musina chikafu. Foni is a luxury thing. Saka munondibata vanenge vanochida kubatsirawo. Thank you so much Soul Brothers nekuona panoda need. Tinokutendai. Handizivi kana mune zvimwe zvokutaura. Aiwa, ndotombotendawo kutotiwo Mwari atoitawo rombo rakanaka, sezvo vabva vatongoti tisanganawo pane dzimwe nhau dzatanga tichiita, zvekuti kuti ndikwanise kunibva ndakupaiwo chichemo changu vavanga vachibatsirwa. Tatenda. Alright. Tinokutendai zvikuru nekubatsira kwamunotiita. Ndofunga ndigogo abva vasvika ndidzi. Ndoda kuvatenda nerudo rwavo. Uyai gogo, ndikupei hagi. Uyai. Mwana wangu ndakampona muri. Musachema gogo. Ndawa kuti kwai ndima kamupa pekugara. Ndakamutora ne14 years ndokuzade 14 years atona. Ataura chokwadi. Mune mwoyo wakanaka gogo. Mazviwa. Musachema. Andiudza zvose. Gogo ava vakanditora ndine 15 years vakandipa pekugara. Mushure mekudzingwa nemurume. Mwari akuropafadzei gogo. Asati tovukurwa. Washoma wanoita rudo rwakadaro. Chokwadi. Mwari akuropafadzei gogo. Indonzi Tete Joy. Ndoita zvokubatsira. Iri kutsvaka rubatsiro kune vanhu. Saka taudzwa naSoul Brother tikati regai tisvike. Tatomboya pana tikawashaya. Tisitamboya tikabvunza. Saka hatina kuziva. Handizivi mune zvekutaura here. Dambudziko randosangana naro pano ndakapirwa nemurume. Murume handina. Shasa yenyu kukamera. Ndakapirwa nemurume. Murume handina. Peji yangu yasati yabuda. Ndakatora mwana waine 14 years ndamona muasha kugara ndichishanda kustate council. Ndobva ndati unokanditi manhungu achipambo vanakura singati zvinoona inini. Saka pamba pedi pana panochengeti panhorera dzakawanda. Tete wangu unfortunately avapo, vakugara kuishuwe kunze. Ndobva nditi tete mai gogo mutorei. Ndakatora mwana ubva ne 14 years akarorerwa maoko mangu. Ashaya murume wake afa. Akandifundira ndiri kwaRusapi kuti ndambonzire mwana wangu mukomana yandimbokunyaradzai. Anditi gogo murume wangu ashaya sindiri kudzingwa ndikadzokera kumba. Kana chidya nongodzi zvedzironda. Ndachirara mugoronga. Tinongoita zviripo nguva hapana zvekuzviita ngatingoita sei ngatingogara. Ndikamuti uchipinda mumba zvikanzi gogo mba handidi ndoda kugara kupi. Ndikati manje wechikafu autenge. Ndakadya mahabhurosi todya mahabhurosi. Zvatete ipapo ngezvindizvo kana tisina hatina. Chokwadi. Saka mwana uyu ndindogara naye.
ndakatombomuti vakomana zvikanzi vakatorwa vakatorwa nabamukuru wavo vana ava ndikati mukwana zvanitsa muchiniswa ikoko dzoka mugare hazvina chakamboshata saka imhuri yangu. Saka rupi rubatsiro rwamungada kukumbira kune vanhu vakateerera gogo? Inini rubatsiro rwandingada kukumbira inika ndinokumbira kuti dai vachitibatsira pane chikafu nembatya dzevana dzokupfeka. Chokwadi zvii zvekubhadhara rendi nezvimwe zvaiwa ati chikafu ndongona upenyu maomero wavakaita unambomira zvakanaka vakatibatsirawo nechikafu nevana vangu vakomana ava naiye nepakugara iwa pakugara handina kana dambudziko nakusori chikafu hembe nenyaya yechikoro yandanyaya chokwadi zvinondiitira handina kwandingambomurasira kana vanhu vanombotaura kuti kana akakufira munoenda munoti chindikati kana afa nenge angofa zvamuri kuti ndichaita ngozi musha mangu hazvina kana batsirana. Ndoti gogo Kapeta, Christina Kapeta. Panapa ndipo pamusha pandakarorwa asi ndakaberekwa kumusha madhabulani Pearson. Uyu mwana wanzvadzi yangu Piru mwana wanzvadzi yangu muri kuona ari papa mwana wanzvadzi yangu Piru wanzvadzi yangu but kumba kwaberekwa wangu cheko kwandakaberekwa kumbari. Gogo ndoda kuisa maoko kwamuri. Aiwa Mwari akuropafadze. Aiwa kana tine zvatinenge tawana tinodzoka kuti chete tiri kubva kuspecial heart kunosiya nhumbi. Saka nguva yatauya tachida kutotarisa kuti pane vagara vanhu vakaita sei vakadini. Kana manogara macho mabvamona ndamuona gogo ndakatongototi magumbezi makaita basa mukampani ndoti magumbezi ndinotaiwa mwanangu hazvina basa kuti pane zvinoitika ndinoti magumbezi kubika ndinoti tobika tise tiri kana tisina musi watina kana tina zvitoita setobika. Chokwadi aiwa maita basa gogo ndokutendai chaizvo marabitire zvakadaro. Musonda muti ndikunokumbira mumwe mwana kapeshe musonda kamuseke saka